kusangana nemaproblems akaita sepoverty ari kuzotuma isu vanasikana vechidiki peer pressure. Ukatamba neshamwari ine kumba kune mari, iwe nenge wakuda kutoitawo mari, zvinozokonzeresa izvo high prostitution. Kuti uone kwazera rangu ndichirarama mabhawa kuda kuti ndifanane neshamwari yangu ine mari. Asi chinhu chakanaka chatokurudzira chatinoda kubatsiridzwa ndechekuti tikawanirwawo maprojekti akaita sekupfuya huku, mahaireji eprostitution nepoverty anokwanisa kudzikira nekuda kwekuti tinenge takubatsirikanawo. Vasikana more than 90% vari kuenda mumabhawa nekuda kwekuti vanoshayiwa mari dzechikoro, vobva varegedza chikoro, vanenge vakudawo zviri pamusoro, vanenge vasina mari, vanenge vakuchienda kumabhawa vachirara nevarume vanhu. Izvo zvinova pasina protection, izvo zvinozokonzeresa kuti vaite HIV. Pane bhawa riri kunyanya kuenda vanasikana riri muHauna rinonzi kwaSatani. Ndo bhawa racho riri kutambirwa vasikana. Unoona maeji madiki diki, vezera redu vadiki vacho unovaona vari mumabhawa. Saka tokumbirawo kana mukatipo maprojekti zvekuita tinokwanisawo kureduce mahigh rates of prostitution nepoverty. Ende futi zvino tingareduce HIV nekuda kwekuti hapana vanenge vakutambira kumabhawa. Vanhu futi vanenge vakuziva kuti kana panguva yese vanofanirwa kushandisa maprotection. KwaSatani kwakazopiwa zita rekuti kwaSatani nekuda kwekuti kuri kuwanikwa maeji vamazera madiki diki ariko kusvika kumazera, unoona ma40 years ariko, kutangira kuma11 years zvichikwira. Vanhu vacho vachiraramo, vachimuka varimo, vachimwa doro, vachidhakwa vasingaendi kumba, vamwe uchitosangana navo vakarara mumabhawa, vakarara mumarodhi. Ndo saka kwakazonzi kubhawa kwaSatani, noda kuti vanoita punk variko kubhawa vachihumwa. Saka ndizvo zviri kukonzeresa kuti kuzare, ndoko zvakakonzeresa kuti ndikunzi kubhawa kwaSatani, nekuti kunoitwa mabasa akashata. Vasikana vachirara nevarume vevanhu, varume vanhu vachirara nevakadzi vevanhu, vanoindira ikoko, vanonozviitira ikoko. Ndakakanzira Rosita Nyaradzwa mukodza wa10 mutasasema tasvika chopoverty ndio inonyanya kukonzeresa izvozvo, because paunobuda mumba kana kuti usina kudya ukasvika pano unoti ndoda kutengera mazepe ndirare newe, unongobvuma because unenge wafunga kuti zvindo zvitoripo, because ndiyo nyaya yanyanya kunesa yepoverty muarea yatiri. Vanhu havana chekubata, havana chii, asi vanenge vakushuvira kuti dai wana wawaya, asi nokuda kwekuti vanenge vasina. Taitokumbira kuti dai kuti vana vesister to sister vakapiwa maprograms ekuita semaprojekti eukunguru, embudzi, vachipfuya, otherwise vanogona kurarama upenyu hwavo hunenge huri nani, since vanenge vakatokundikana kuenda kuchikoro vakumedza varume. Ndinonzi Nyashanya Mapeni, our main hotspot areas, the HIV in the district, is Chingwe Penalonga area, to Okuduzi Mutare, areas bordering Mutare and Mutasa, because kune high mining activities, so one is illegal activities that are cheating, so and businesses and so on. Chizokuma sangana uchita area muhauna growth point mune zvakare ma high business activities akawandisa ari kuitika within the area.